Yasvika Valentine yerudongova, zuva rekupanana rudo nemaruva. Ratidza mumwe wako lavhiri muchipfuva, muudze wakanaka shakudarika zuva. Saka chimbo Masika chakanaka vagari vachiteerera zimdanzo yezinonhau chichitaurwa naSkimbo paSole Gondo TV. Nhasi nhau dzedu chichatanga chimbo chema mumwe dakatisiya uye ainzi Paul Mativuze tongoti zorora murugare mwedu. Sinozongoda kuzongoti kuna Simba Potslam njara zvekuimba dai masira vanogona. Nhau dzedu dzanhasi hazinonyanya kureba stereki kangori kadimbuke kungopa warnings nekuzivisa zvirikuitika. Kune hondo yanetsa yaMagical naSekalazi. Zvino Magical vachazototera utsvimbo, Sekalazi vatochinjwa zita vakutonzi Seli. Mwana wepamba notuka munhu wese chatuka baba vako wakatipa kusadzidza rufunda pfuma Seli uri mbweno ruma nenge aifita masikirezi ake ndine hopu chete andina makuwa kunge zvinoko asi yakada kunditoshora ini ndinomuvhondora ndipe biti ndiura. Zvino ivo Sekalazi vacharobva vodzoka mapesinari akanyanya vaakambotanga vachati Magical haasi kugona kuchengeta vana vake vakuchiitwa nagogo vadzodzoka nepesinari akanyanya. Kana iwe hondo yacho izvachaita hanzi mai vaMagical vakabatwa nechikomba vachito amai vako vakadzingwa vabatwa nechikomba. Ndakazvitaura here imba yaunorara kaina kana musuwo. Ndakazvitaura here umwana wako vari kuchengetwa nambuya. Ndakakubvunza here wako akafa nenzara wani. Ndakazvitaura here. Asi ndine mubvunzo wani kuti why maartist ese every artist yani DC kuna Sekalazi izvi zvinorevei? Muzondipindurawo. Jerry B ndazongonzwa kuti HKD president ava vakatizira handisanda neumbo hwakanyanya. Apa ndopapera nhau dzedu dzanhasi tosangana muchikamu chinoteera. Musara kuona interview yedu naGospel Warrior. Eyo mazimbo, this is Skimbo paSole Gondo TV. Nasika china Gospel Warrior kuti Mafia 19 King. Anzi kune album uri kubuda manje saka tamboti Mafia 19 King wambototi zvekufamba sei album. Wari yawa. Chaona kanzi kune album uri kubuda paFacebook, paWhatsApp uri kupushwa. Anzi zvekufamba sei? I album tikulauncha musi 14 February. Yes sir. Pavote opposite Nando Samora. Yes sir. Starting from 6 up to 10. It's album launch plus dinner. Remember it's Valentine. Yeah. Plus album belongs to Lovers Rock. It's strictly Lovers album. 10 love songs. One bonus yekutenda music. Nayo maji pa album ndakambofila ngupanishi mix yakabuda manje chikuchendera pa WhatsApp. Hey mawani anzi squid reggae music ayo maji. Saka madisco unoona kupi manje album because vanoda kuzowana madisc after launch. Madisc anengatenga maKingstons jam madisc anengatenga kutsara toners pa internet futhi anengachita service ayo special ndakusimbisa vanongosimbisa zvavo. Yemana aiwa po mazimbo ndovuma mokwemzikiro omega stew chambo kufilisa yacha siwa na Mafia 19 King panapa stew special. Reggae music. It is slow but surely. DJ is reggae again.